ndakaisira murume weshamwari yangu mushonga wekuti Andide. Zvakangoitika sekutamba vedu weye. Ndiri mukadzi ane makore 30, handina kumbobvira ndaroorwa. Ndichikura ndaiva neshamwari yangu yaitoitawo kunge takazvarwa naamai nababa 1, asi kana kubva kuhembe taipfekedzana, asi tave kuma 25 years uko pamakore, shamwari yangu aingowana vakomana vane mari, hembe, mafoni zviiko, asi zvimwe ndaipiwawo. Ndaitofarawo sezvo taipfekedzana, asi akanowana mumwe akamuroora. Ndikaenda kumarooro kwake, akazondidedza kumba kwake kuti ndimubetsere kutsvaga gauni. Ndakaenda ndikanoita zvese, asi ndichiona vachifara ndakatanga kuita godo, nekuti ndakanga ndisinawo wandaida, ane mari seweshamwari yangu. Izvi zvakaita kuti vasati vachata ndinopiwa mushonga wekuti Andide, sezvo aimbonditarisa zvechitsotsi-tsotsi. Mumwe musi ndakabika chikafu ndokuisa zvangu mushonga uya, akadya, apa sahwira vanga vakarara. Akasimuka Habhi akaenda kubasa, iye ndokubudawo akadzoka masikati. Habhi wake akasvikonditsvoda, ndichimutsvodawo. Ko zvakabva zvatozoitika ipapo, takabva tatorara tese. Murume wedu uyu anotouya kubhedroom kwangu kuma 1, odzoka kuma 4 kwake. Akazondibata mumwe musi ndakarara naHabhi wake, akanosiyiwa mumba mavanorara. Izvi zvakandifadza nekuti ari kunzwawo zvandaifila manje. Akanoudza shamwari yaHabhi kuti ndozvatiri kuita, asi akatukwa nekuvharisa ushamwari. Nawo ndini madam boss, pamba tese tiripo, tiri kungotarisana. Akamborongedza hembe dzangu akati ndibude, asi ndakaramba. Habhi akasvikomurova akanzi atore zvinhu zvangu adzose murumu mangu. Ndini ndakutonomutengera hembe, mubhedroom ndaakutorara make, iye mangu. Musandijaje nekuti ndiye akatanga. Nawo ndiri kuita zvekuti azive kuti wepedyo ndiye anokurasisa. Nditoda kuti asaine mapapers emba iite yangu. Sahwira ndiri kuda vapenge obva pamba zvangu zvinenge zvaita. Please vanojaja handisi kuda. Ndangoti ndikuudzewo nyaya yangu iyi, but vanojaja handisi kutomboda kunzwa maonero enyu.